Thank you so much, viewers, for joining us here on Chibanda Media. My name is Sylvester Tafumane. Ndinoshandira kuSly Media. Sinasindadaidzwa kuno kuchibanda media kuti timbokurukura tichikurukura nyaya dziri kuitika, topical issues that are happening within the areas that we are living in. And out of these topics, sometimes we cannot, if not all the times, we cannot leave the body of Christ asking them to come and help where we need help as a community, because as we know, the church is there to build culture, to build values, to build norms, to make sure that the as ambassadors for Christ, we live as letters that the world will read, and we should live as an example, because we are ambassadors of Christ. Techita anorarama mandiri akauya kuzoita mabasa avazhinji vanokataura kuti aiwa kuuya kwaakaita akainga vakarasika kuti vagodzokera kuimba yaMwari. Nhasi uno toda kutaura nezvenyaya iri nyaya yekunetsekana kwemhuri yakarasikirwa nehama dzavo dzakawanda. Vamwe vakashayikirwa nana mbuya, vamwe vakashayikirwa nana tete, vamwe vakashayikirwa nevazukuru, vamwe vakashayikirwa nevana kunharaunda yeGuruve. Guruve constituency is mourning. Guruve constituency have been troubled. Guruve constituency as a whole may end up needing counseling, because the way they've been living in the past few days is kind of unfound in this modern world, because we last saw this kind of a scenario during the war era. Vanhu kuti vanogona kungorara pasi pehosi, zvisinei kuti wauri kurara naye pasi pehosi hanzvadzi yako here, kana kuti ndamai vako here, kana kuti makapfeka here, kana kuti maijambira murwizi mumwe chete, kana kuti maigona kubviswa hembe motanga kurohwa musina kupfeka zvaitika munguva yehondo. In recent times, would also want to say, may the souls of those who departed during this era yekuurayiwa kwevanhu kuGuruve, mweya yavo ngaizorore murugare. May their souls rest in peace. We want to discuss these issues with Bishop Nyamakanga, touching several issues. So let me take this opportunity to invite him before we depart in this program. As a point of Genesis, I would want to welcome you to this program. Bishop, thank you so you much. Cannot afford to smile because people are looking for you. I know. Magadi. Tiripo Magadi. Tinotenda. Inyasha. Amen. It's all about grace. Tinotenda. Amen. Kune vaishuvira kuti vanogona kupinda mugore nasi havana kunge vachipinda mariri. What is grace when you speak about this bridge that we have crossed from 2025 into 2026? What is this bridge about? Grace, God's unmerited favor. We are simply saying kuti tiri panapa tiri kurukuru. Hatina chakakosha chatakaitira Mwari. Chokuti Mwari vaigona kutitarisa. Ubva wati Nyamakanga na Sylvester ngavasare, ningi na ningi ngavafe. Inyasha. Ndava kune vakatofa zvokuti kutanga kuvatarisa vari nani kutidarika. But isusu tikazvitarisa pamwe hatina kutombokodzero ngetiri pano. But idzo nyasha idzodzo ndodzakaita kuti tive pano. Saka kuti nyasha idzi dziri kunangana nemakristu here kana kuti dziri kunangana na anyone anorarama pasi pezuva rino, nokuti takapinda vatadzi nevatsvene kamu 2026, saka nyasha dzinorerekera kusaidi kupi uye dzinoloketa ani? Chekutanga kune chinonzi God's love. Agape. Right. It's unconditional love. Kureva kuti Mwari vanotida zvisinei nekuti ndakamugamuchira here kana kuti handina. Ende rudo rwacho ruri fast. Ndosaka muri kuona mvura ikanaya hainayi pamba pevanonamata, vanotaura nendimi, kana pevaprofita. Izvezvi kutonaya nepamba pen'anga, patsika mutanda iri kutonaya, zvichiratidza rudo. Pamba pemuroyi iri kutonaya, zvichingoratidza rudo rwaMwari. Pamba pemhondi inouraya iri kutonaya izvezvi. Vanhu vachitonongedzera kuti kuGuruve iri kutonaya pamba pake iye akauraya. Zvinongoratidza rudo rwaMwari. Tingaite sei rudo rwaMwari? Saka vakapinda, tese takapinda kudayo, takaratidzirwa rudo rwaMwari. But murudo rwaMwari wega ndo paunozoita decision yekuti nekuratidzirwa kwandaitwa nyasha dzaMwari ndoita sei nadzo. Amen.
mataura nyaya iri kutenderera mazuva ano kuti vanhu vakapondwa. Statistics official dziri kuti 21 people were murdered, and the suspect is Animal Zvitsva, and Animal Zvitsva has since been arrested. Is now in custody and also on a hospital bed. Nekuti akazowanikwawo akazopfurwa. Amene kuti vanhu zvavanotaurawo zvekuti uchedemo unofawo nechedemo vanenge vachitaurawo chokwadi here zviri kwete kuBhaibheri. Under the new covenant of Christ Jesus, ndopekuti ndikakurova idama imi munotondipa rimwe kuti rova zvako. Hey, hakuna tit for tat. Alright. Zvisinei asi ndo zvakaitika izvozvo. Panyaya yatinoda kutaura nezvayo ndeyekuti I don't know, maybe it is only me who has not been searching or walking the streets of social media to find out what has been happening to the body of Christ. But to me, the body of Christ was silent during this era. Kubva paperiod yakanzi izvo naCommissioner General tiri kupa mubayiro kune munhu anokwanisa kuloketa kana kutiudza kuti Animal Zvitsva ari kupi. Kana munhu iye atibatsira kudaro zvichiratidza kuti it was now a desperate situation yekuti how can they get hold of this fugitive who has caused so much pain and death in so many families, and it has touched the whole country, whether which color. Asi nyaya iripo ndeyekuti dai tabata munhu asakonzerese rumwe rufu, ndo zviri kureva mubayiro uyu kana ndakaunzwisisa kuti timubate asati auraya munhu wechi2022. Nyaya yataunganira panapa ndeyekuti imimi the body of Christ hamuna kuita come up mukasikoti isu takamugamuchira tikapuwa simba takapuwa prophets tiri pano tanzwa nyaya yenyu Commissioner General nekudaro toenda nepapi nekuti tato ready kuti tiuye tizoita sei nekuti Bible rinogara kuti gara wakagadzirira nekuti auzive musi nenguva waunodaidzwa kuti uya uzodai. Isusu tiri kuti hamuna kuonekwa kuguruve the body of Christ muchinobatsira through the ministry of prophecy kuti nongedzera nokuti ma-ID munoabata. ID yangu musingaizive munoabata, akandiroya munomubata. Kana Chibanda ari kunetsekanawo saka ati hande kwaBishop Nyamakanga tinonzwa kuti pakadaidzwa vanhu apa hapana kuve ne-speed reaction yevanhu vaMwari vari popular. Ini ndiri kudaro nekuda kwokuti ndaiinterviewa counselor ndinokupa nguva yekuti ndokungopa background. Ndakainterviewa counselor Kamu vekuward 19 kwakaurayiwa baba nevana vemunin'ina wavo vanonzi vaChimana John Chaora. Saka ndove kuconstituency iyoyo vandaitaura nezvavo. Vakabva vapa appeal kuti taenda kumasvikiro, asi zvataenda kumasvikiro tiri kukumbirisawo futi kuti vechechi vemweya vauyewo kuzotibatsira kuti tiwane mhandu dziri kupedza vanhu munharaunda yeGuruve. Vakabva vamenshena, this is on record, mazita ekuti Prophet Makandiwa vari kupi, Prophet Magaya vari kupi panguva yakadai yekuti dai vanga vauyawo vapindira. This is a word and a call not only from the Commissioner General, but also from the councillor in the Tribal constituency in Guruve, which is Ward 19. And this is Councillor Kamu, vakataura mashoko iwayo. Muri kupi? All right. Chokutanga ndechekuti tine urombo nemhuri dzakarasikirwa nehama dzavo nekuda kwechitwo chakaitika, uye tinoda kutenda zvekare basa rakaitwa nemakanzela mataura iwaya necommunity kuGuruve, police force yemuno muZimbabwe pamwe chete nemilitary. Pakaitwa basa rakakura, and we need to appreciate that. Tochuya kunyaya yedu isusu yemafundisi
kuti sei mafundisi dambudziko ramaita imini nderekuti muri kutsvaga vari popular. isusu Right. Was mataura mukati vari popular vakaita savamakandiwa vakaita savamagaya vakadaidzwa pajekerere over a telephone interview ndizvozvo and havana kuapira. Saka where was the body of Christ? Totarisa or the church totarisa pastors for ED. Isu hatisisu takasarudza ava vatungamiriri ava vakataurwa nakansera. Isu takave bridge reinformation vakatishi nekuti mati dambudziko ramaita imimi ndingaende kudzorerei ipapo kuti haridzi redu takave vehicle of information chete paapiru dambudziko ravakaita tinotenda ndiroro panaka ipapo vakada vanhu vari popular nokuti the church of God or the body of Christ is not in Harare. There in Guruwe, there is a body of Christ. They are men of God. They are servants of God. Who are resident in Saka, it is not the counselor, protocol and ranking and spiritual order. It is not the counselor who summon Magaya. It is not the counselor who summon Prophet Makandiwa. Spiritual protocol in the realms of the spirit. In as much the counselor cannot summon the president. Okay. The counselor cannot summon the president. Okay. So the counselor cannot summon Prophet Magaya. This is spiritual protocol. Now, kunema territories. Guruwe is a territory. In Guruwe, there is a territorial commander in the body of Christ. And not on the Baba Guruwe. Mukaya muno maharare muno. Muno torina not on the Baba be maharare. Mukaenda kwekwe. Mukaenda Blawayo. Uketopina Blawayo kumatebelelenji. Pane zemweya. Unotonzi wona ibaba ningi. Kureva kuti varimo is as far as spiritual protocol is concerned, they are territorial commanders of that territory. So because the church is not in Harare, the church is everywhere. So why are you running to summon Prophet Makandiwa? Yet there is a father figure. Where's the So you are now saying the counselor should have approached the spiritual father in Guruwe if the task is too big for him. Exactly. He would then invite other prophets from other territories. Exactly. Vangade vakatotanga neve mguruve. Mapanzvisa. Mwana wenyu ni makatanga kuinvite vanhu vekunzi vasingazive. You get offended. Okay. Vamakandiwa vamagaya inini handigoni kusweta zvinhu zvemguruve ndisina kutoziva the spiritual father or the father figure in that proximity. Bishop, I would want you to disagree. It's okay. There's a ministry of soul winning, whereby if you travel to Guruwe and you are in your own car, you give someone a lift. It's about to rain maybe, and then you see them, they're carrying a child, you give them a lift into your car. Would you stop preaching the word of God to them for them to receive Christ and ask them, have you received Jesus Christ? Are you going to stop preaching the good news because they are also soul winners in the territory of Guru? That's a very good question. I win souls. Yes. I win souls. But we are trying, we want to bring out an idea. This is a national crisis. You can do that. But each manchi chinu chakavhurwa maziso. And iyo church iri muguruve iri kumboita basa rei. Zayoja iri muguruve iri kuita tisatataura zveHarare. Zayoja iri muguruve. Mufundisi ari muguruve weZayoja, weAFM, weMethodist, weUnited Methodist. What are they doing? Johan Masowe, wechishani. ZCC. What are they doing in Guruwe?
These are the first people vanofana. Okay, muchurch kune ma organization. Ekuti chanyosoti crisis. We summon Zimbabwe Council of Churches. You understand? Yeah. We summon Evangelical Fellowship of Zimbabwe. We summon Zimbabwe Network of Churches. You understand? It is a national crisis. But as long the church iri muguruwe, iri muharare, maitikira chinhu, isiri awake. Are you not talking of the pattern of this world, Bishop, whereby we have to use protocols, but people are dying, while we are engulfed in the patterns of this world of having to follow the protocols, but people are dying until yes, that's where the silence is. Until we are summoned, that's when we will come. But people are dying. Just someone who is summoning? Because mgona church yamuguru yakundi summona inini. It means basa ratorohwa nechurch. Vakasvika pavagumira. Grace dzinosiyana munhu wamari. Takapiwa nyasha dzakasiyana. Grace dzinotosiyana. All right, we didn't have the opportunity to go further or to go deeper with the counselor who made this request through a telephone interview. Maybe all those things they had been done. Because as leaders, they were meeting regularly, including church leaders, and then political leaders, all together. They would come to them, masabuku, machief, vaisangana, vachitaura nyaya. We cannot outrightly say nothing was done. Pa level maturity, we cannot say nothing has been done. Asi munhu right akataurisa zvake. But isusu toda kuya pekuti, should the body of Christ wait to be summoned instead of them saying, because of the powers invested in me, I can still call the council in Guruwe and the church in Guruwe and say, I have heard through the newspapers. Is it okay for me to? For my point. Okay. Pandataura ndekuti ndachida kubatsira hama dzakadaidza too prominent. Okay. Adimuona kuti figures in the body of Christ. All right. Kuti before calling out to them, imini within your vicinity, within your territory, they are faith figures. Right. Varimo. Right. But I'll also come back again and say they have done that because he is also involved in the decision-making body of the constituents of Guruwe. It simply also means the calling out. They are now desperate because vatoita misangano imomo tasvika panumber ye21 kubva pa1 and saka zvirikuti zvakatoitwa asi munhu aisa call kunze uko nekuda kuti vakatozviita muguruve imomo. They can't be that stupid not to consult the church leaders or the masvikiros of that area. It has been done. So why then do the body of Christ wait for a call? Okay. That question why the body of Christ waited for a call. Of course, muguruwe imomo, because muguruwe imomo tune body of Christ. Saka na vaine zvavakatoita as a body of Christ within Guruwe. It means body of Christ. Are you saying these boundaries of the body of Christ and their constitution? Even chamuri kuda munhu wamari. Mira, midazwa kwamuruda kuenda. Chamuri kuda miti chakuti vamagaya vaifanira kuti vari panzvimbo. Vamakandiwa vaifanira kunge vari tori panzvimbo. Ndizvozvo. Ndizvozvo. But tinotenda call handiti yaitwa pane call yeprice tag yaitwa naCommissioner General vepolice. Vaita ava munhu atori resident in Harare, where also this body of Christ and their hierarchy are resident in Harare. Vainzwawo kuti muchienda kunoti ndanzwa nyaya yenyu, sei ndiri kuda kuya ipapo, ndanzwa nyaya yenyu Commissioner General, asi isusu tiri kufungidzira kuti mukatitendera kuti tinopinda muGuruwe tokubatsirai vepolice, not the body of Christ or the church in all the churches in Guruwe, but this hierarchy yehurumende yapa mukana kumunhu wese. Haina kuti to the people of Guruwe you get a prize. The things of the spirit
are spiritually discerned, and a carnal man cannot comprehend it. Isusu hatingagone kurambira body of Christ kuti haina kuparticipate. Ndava participation kuda yakatasirwa nenyika mbavanzo ndiye kuva on the ground, whereas the spiritual matters sometimes you don't need to be on the ground, you need to be in the closet. Pamwe zvichitoda inotori mhinduro yeprayer yakatorohwa navamakandiwa, yeprayer yakatorohwa naprofetess Matimbiri, yeprayer yakatorohwa naNyamakanga, yeprayer yakatorohwa navamagaya, yeprayer yakatorohwa nakuda kwashe Jose. In the closet ndobva yazoburitsa results on Saturday. Then it's manifested in the Then physical. yes. Okay. Because the things of the spirit sometimes azvide camera. The things of the spirit sometimes azvitodi kuti tiri pamakamera panapa tibva tatoonekwa ndichitonamata kuti ngaabatwe mukomana wokuponda vanhu. Anonzi anymore ngatimutaure. Anymore ngaabatwe. But vanhu ma-prayer warriors, ma-intercessors, vari in their closets, things will happen. Okay, I'll give you a very good example. Scripture. The Bible says Peter akabatwa na Herod akaiswa muchere nezuro kwanga kwaurawa James, and Herod chakaita kuti abate Peter ndeyekuti vaJudha vakange vafara kuti Herod agurwa musoro. But the church in Jerusalem was earnestly praying for Peter. Haina kuenda kujere. Haina kuenda kujere. It was not haina kuenda kwa Herod. The church was in the closet praying for their Peter. And the result ndeyekuti Peter akabuda mujere. And Peter abuda mujere akaenda kwainamatwa. You understand? Okay. What is important is the result after prayer. So we cannot condemn the body of Christ kuti vakaseva sina kubudikira. Nekuti zvimwe zvichida vamakandiwa was fasting but could not come to the public to say I am praying kuti anymore abatwe, because these are things of the spirit. And tikaenda tatodaro zvokuenda pajekerere, Kristu anoti kudi amusisina mugove wenyu kubva kwandiri. Mugove wenyu uri kune vanhu vakuonai vakuroverai maoko kuti makapenga munonamata munotsanya ndo vane mugove wenyu. So we cannot condemn the body of Christ kuti why vaitovapo. We are walking the avenues of the scriptures. Chauraya even church and us that I was going to come there. Kuti point ya mataura ndaibatisisa kuti the church, even the church today is irrelevant. You understand? When the Bible says the church is the salt of the earth, we are the panacea of the world's problems. Where is the church when people are killing each other? Where is the church when we have divorces on increase? Where is the church when drug abuse and substance is on increase? It simply means the church is silent. The church is dead. Because when a church comes in a certain place, when there is crime, it has to go down. Because it's the salt of the earth. Because it's the salt of the earth. Saka hatisku ndakuzvisanganisa ipapo. Yes. Ndakutopindawo. Please. Hatisi kukwanisa kurunga nyika. When things are happening, the church is not there. The church was not there. We were not there. And nobody was even talking about it. Nobody akatombo propose out. And it didn't crossover ekoko. Okay. Yeah, to down to Vondora, mweya urimo mguru. Nobody proposed that. Why? Because people were busy with their businesses in church. Okay. Yeah. Zvirikunzi nenyaya yekuti mawanza nyaya yekufunga gospel ro prosperity ndo chete shoko rasara rerudo nebasa raMwari chairo hanza akusisina. You see, nekuti maakuti mimi munonamatira armband kuti ive security yangu inini asi muchifamba nemabodyguard. Yeah, those issues normal. Yeah. Because the church has been turned into a business empire where people wake up in the morning, is bishop, is prophet, is blah blah blah. They are ordained. You actually ordained back door. You understand what I'm saying? Only kutiva I say evangeli recruit. You understand? People would even don't mind kutoenda kuguruwe
mapanzwisa netsoka kana vasina kunoti no, we are going to stand for the gospel, we are going to stand for our Lord Jesus Christ, we are going to put the light in darkness. It's about money. It's about money. It's a program for another day about money. Is the spirit also silent to those who have the gift of prophets in Zimbabwe? Because pane kakutsanangura kanoti izvi zvimwe zvinhu hazvifaniri kuitika zvisina kumboonekwa, because we have spiritual spectacles. Imimi, as a researcher, as a bishop, do you know or remember a prophecy that came from somewhere in Zimbabwe, from an ordained man of God? I thought, we are going to have a catastrophe in Guruve. Let us pray. And kana zvisiko zvisina kuitwa. Do we still have prophets in Zimbabwe? Prophets in Zimbabwe are there. But a lot of prophets have sold the gift for a gain. Okay. Nemazo ekupesira vanhu vachatadza kunzwa evangeli, sound doctrine, but vachazvitsvagira vadzidzisi navaprofita vanoprofita zvinonyevenudza nzeve dzavo. Right now, if you prophesy chaizvo bozi kuprofita munhu waMwari hakusi kukuudzai zita renyu, mapanzwisa, hakusi kutaura ID number. That's the least that a prophet can do. Kuti ndobva kwamurehwa. Ndobva kwamurehwa wakaroiwa. That's the least that a prophet can do. But handizive kaini ndozvinonzi prophets varutaura zveupenyu hwangu ina asingandizivi. Ende izvozvo zvinogona kuitwa nemunhu wese asiri muprofita. Because izvozvo zveunzi ID number achichi, it's not prophets. Pamwe gona ngeritori a gift. Okay. It's in ministry, but there is a difference between ministry and gift. It's another topic for another day. Yeah. You understand? Yes. Saka vanhu vakuzvitsvagira vanhu vanotaura zvavanoda kuita se zvavanoda kunzwa. Ini handiri kukunyepera. Kune zviprofita zvatakanzwa kudhara navasharukwa zvokuti right now you can trace kuti hazvishuwa ichakataurwa nababa agore rakati apa nzwisa. But today handidi kukunyepera munhu waMwari. The prophetic, actually the prophetic mandate is shifted. You understand? It has shifted. We are no longer in the prophetic season. It's only people, they're still holding on the prophetic title, but the mantle has shifted. But we hear every day, I'm number one. Because this is what you want to hear. I am the... This is what people want to hear. It keeps people unto you. If I don't prophesy, I don't have people. Okay, now I'm coming to another issue. In the same topic yekuguruve iyoyo yekuti vanhu vanga vari silent, mapindura zvamanzwa. We also want to leave an opportunity to those who are in the comment section to give us their ideas, whether they are prophets, whether they are followers of Christ. They've no title, but vanhu vangotaura mu comment section zvavari kunzwa tichitaura panapa. Then takuda kuya panyaya yekuti alright, pazoita mukana wekuti vamwewo vaita chikumbiro kuna profeti, for an example, kuda kwashe Jose ndeve kuno kuHarare, is resident here, but vane followers avo are all over. Like anybody else, you can still have a follower who is in America, asiwo zvako uri munomu. Vakazoenda futi kuGuruve. Okay. On the day rabatwa animal zvitsva, vakaita minamato muzuva iroro. Vaita munamato muzuva iroro makuseni acho. Vapinda muGuruve. Vanotanga vachitaurawo zvekare kuti ndanga ndichidaidzwa nevanhu vachiti ko hamusi kuzvinzwawo here, hamusi kuzvinzwawo zvikuita sei kuita madii mamboita sei mambouya kuno. Havanotaurawo ndiani akandidaidza, asi vakati phone calls anga awanda, ndobva vauya ndobva vaita madeclarations avo. Pane zvinhu 2 inini zvandakabata. Chekutanga ndechekuti vakati mweya uri kushandisa anymore, we declare kuti ngaumusiye kubva zvino tichienda kumberi. Kubva pano patiri kunamata panapo havana kukondema chandakabata ipapo, havana kukondema anymore, but vakakondema mweya uri panani kuti ngaumusiye. Tobva ipapo ndokubva vazoti kubva panapa zvichienda in few weeks
anenge abatwa. Ndizvo andika in few weeks anenge abatwa. Asi chachiri kuzoona manje ndichokuona kuti akazobatwa same day masikati acho. My first question is, prophecy yakapotsa here pakuti few weeks iwo vabatwa same day? Okay. In few weeks. All right. Meaning that I see wiki or In the prophetic realm, sometimes unogona kuprofita, not the actual date, but it's really within the proximity, approximate. Kozoita ndataura the other side. The other side ndeyekuti paprofitwa in the now. This was Right. Matanzi vakati in few weeks. In the next few weeks. Ndizvozvo. Kureva kuti pavari kuti in the next few weeks chiri chiprofita. Ndizvozvo. Wiki ravataura iri re-exempted. Okay. Sakureva kuti anything that is going to happen within the week rataurwa chiprofita is exempted. Then we begin to count wiki rinotevera nemamwe anotevera kuti ndo pachazadziswa chiprofita. I'll hold you on the viewers for the benefit of those who did not watch this video from Prophet Kudakwashe Jose. We are giving an opportunity to listen to it so that we also walk together where he was in Guruve and made these declarations. At first, he made this declaration when he was with other members. Then at the end of it, we also see him the same day when he was on his own declaring that achabatwa in the next few weeks. Asaka bazobatwa same day iroro. Tira tumbunzwa video vaterere. Yes, thank you so much for watching and listening to this video. We are speaking about this video at the moment with Bishop Nyamakanga, where we are trying to find whether he was spot on or he missed the target. Okay. So ndiri kuti hatigone tofanira kunzvera, but hatigone kuzoti he was in error or he was spot on. Question yangu. Hatigone kudaro. But however, mungada kutarisa this was not prophecy. There's a difference between declaration and prophecy. Declaring is speaking words of faith. Okay. Chiprofita kutotaura zvichaitika. Chiprofita zvafanira kuti watoudzwa naMwari kuti ningachafa musi wakati nenguva dzakati zvobuda zviri saizvozvo. Apa chiprofita hachisi chako, you don't create, hauchitsvagi, because you are the mouthpiece of God. God is putting things in you. Iwe ungoshanda chete. But declaration manje ndiri kutaura zvinhu zvandiri kuda inini by faith. Zvandinazvo in my spirit by faith. So this declaration or probably it's a declaration. So it's a declaration. I declare. But in the name of Jesus, I prophesy. I declare. According to his level of faith. If I declare in the next 3 weeks, in the next few weeks, achabatwa. So togona kuti susu kuda Mwari kakune spirit of acceleration. Alright. Nevari muma streets social media. Kuti Mwari anonzi chiko Isaiah anonzi kudini. Enda unoprofita Hezekiah kuti uchafa iwewe. Ndizvo. Ngaatorongedza property yake ndava kuri kufiwa. But hanzi Isaiah achingobuda muchivanze. Hezekiah anotendeukira kumadziro. Mwari vakadzora vakawedzera makore. So we cannot limit God when it comes to these spiritual things. In 2 days' time, and God does it in 1 hour's time, according to my faith. Because this is not prophecy, this is a declaration. If it was a prophecy, I would say the man of God missed it. Because a prophecy you don't miss, it is coming from God. If God says you are going to die today, it's today. If God says I'm going to do this tomorrow, he's going to do it. God does not miss. But if this is a declaration, because I prophesy, because I declare, that is speaking words of faith, according to his own faith.
that is believing kuti animal achabatwa within few weeks, but God does it. So this is an instant miracle. Can you say that? I don't know how you want to. I don't know how you want to. I'm asking you because we are learning the pattern and behaviors of the body of Christ. Because tikachiprofita, mapanzwisa. Kana kuti ivo dai vakati nhasi chai do not declare. Mapanzwisa. Ndoda kutaza masaidzi. Ndizvobata masaidzi. Tinogona kuti vakapotsa. Mapanzwisa. Vakaita sefuti vakapotsa. Was this declaration in 3 weeks time yabva yaitika izvezvi. Apanzwisa. Zvino kuti Mwari pane zvanoda kutidzidzisa zvakawanda pavanhu vaMwari. Taura inesu. Taura inesu. Kuti it's not about you. I want to prove to you. It's not about you. It's about me. So what you are in 3 weeks time is not going to happen. I'm going to prove to you that I am God. It's going to happen now. Okay. Pane nzira dzinoshandiswa naMwari zvakavanzika zvatinogona kuita tiri behind our own doors. Apanzwisa nezvatinogona kuita nevanhu vamwe tichivanyepera. But there is a time munhu waMwari yekuti it's just a time when God rises against you and exposes you. Saka zvinogona kuti hai declaration ndofanira masaidzi ese. Mupanzwisa. Saka zvinogona kuti Mwari wada to expose. Taiyos. Handizvozvo vari kuita izvi. Asi dai vazobatwa next week. Kasi dai vabatwa Monday yamangwana. Taita Mwari vazviita. Munhu waMwari wakapenga. Alright. Apa ngatisirei pekuti Mwari vazviratidza. Amene muri comment section kuti munotiwo kudi nezvekutaura Bishop Nyamakanga, munotiwo kudi nezvakaitwa na Prophetic kuda kwashe Jose. Tinoda kudzokera futi pana Prophetic kuda kwashe Jose because zvinhu zvakaitika same day rakabva azobatwa. Mataura kuti panogona kugona kuti akamisa target kana kuti togona kuti Mwari baba tinoda kuzviratidza iwe kuti iwe ma few weeks asi kutenda kwako ndakunzwa panoda kukuradza kuti ndogona kuzviita chi nhasi. Atingati here munamato wavo wekutanga wekuti mweya uri pana animal zvitsva ngaumusiye. Ukabva wamusiya sei ndiri kubvunza mubvunzo Bishop. Mazuva ese kubva animal paakatanga kuve a rebel, a murderer, anditika akanga asingafambe masikati. Aifamba usiku. Kazhinji kacho. Tingati here mweya uyu wakabva paari unoti une mhosva kuvana ava akatanga kufamba achienda kumba kwavo achibva azoonekwa. I agree with you. Let me try to ndapota nye spiritual protocol. Apanzwisa. Kwandatanga wewe there is spiritual protocol. Atomukona kuti muguru unogona ngemine mafundisi. But as far as mweya uri pana Prophet kuda kwacho. Pana animals. Pana animals zvitsva. Mweya uri pawari. Wakanga uri high ranking spirit. Yes. Pane mafundisi. Wakanga vari muguta. Then a man of God who outranks that spirit comes and declare kuti mweya uri pana animals zvitsva. Ngaumuregedze kubva nhasi. Achibva abatwa. Ndo tozokera kuna region. Go deep. Expagorate the word of God. Christ was Christ a high-ranking being in the earth realm who outranked region, and this spirit has to submit. So the spirit pana animal zitsva, you understand, was outranked by the man of God, and the man of God had the power to speak a word against the spirit. Mweya ndobva waenda chichakaitika akaswera chibatwa. And ndoda kudzokera pamambotaura paya kuti you can pray uri muno muHarare but uchinamatira situation or crisis iri kuguruwe. Ivo pavakanamata handiti kana tiri muchechi mukauya kualtar call handiti unototi kana kusvika ruoko pamusoro kana kuti woti you demon
you cast out the demon. Yeah. Come out in the name of Jesus. That's correct. And ava vakaita izvozvo iye asipo vasingaone kuti kana vaimuona in spiritual realm vaimuonawo zvavo havana kutitaurirawo nokuti zviripo zvimwe zvinhu zvamunovanzawo kwatiri isusu vachine mukaka pamuno muchikristu asi vakamaneja kutaurira mweya iwoyo uri paari asi iye asiri pavari asi tiri kuti zvakaitika. It's very possible. Wakamusiya because havasi kudhila ne-physical entity. Vari kudhiliwa ne-spirit, spiritual. Saka kana pavari kudeclare ivo, havasi kudeclare vari in his form. This also. He's a spirit being. Okay. Dealing with the spiritual issues. Saka the spirit is not limited. Alright. It is the physical being that is limited. That's why you have to travel. But your spirit right now, you can pray for somebody in Dubai. And then I to manifest over the phone. Because it is the spirit. You can pray for somebody aliku America, aliku Guru, aliku Kokwe. You understand? Munhu to manifest akatoza gumbora ngurapora. Saka kutaura kwakaita muprofita. He outranked the demon that was on animal. He outranked. It's about spiritual protocol. It's a challenge. They have to raise their bar as far as praying and interceding is concerned. Right. Saka tiri kuti isusu kunonoka kwemhinduro dzedu, is it because of the ranks or isusu tisu tisingagone kunamata nekuziva chinhu chekurayira panguva iyoyo, nekuti apa isusu takanga tichitsvaga animal asi mufundisi vayo vachiti iwe mweya uri kushandisa animal buda maari. Isusu totadza kuti tisi totadza kunamata nekuti pamwe dai takaita prayer iyoyo kuti mweya uri pana animal musiye nasi musiye izvozvi musiye. Pamwe ngadai aine few cases dzemedha dzakaita vamwe pamwe ngadai tichinawo pakati pedu. Shoko raMwari rinoti chii? If you want to plunder a strong man's property, chekutanga hakusi kundobata masofa mukada kuuya pamba panapa. Chekutanga ndichekusunga nyamakanga mbira dzekondo. Okay. Mukandisunga inini makwanisa kuita zvamunoda pamba panapa. But as long ndiripo inini hamuna chamukunda kuita. Saka chekutanga ndechekuti you need to understand mweya wamuri kudhila nawo, the strong man in the city, the strong man in this man's life. Then if you know the strong man, you are able kumusunga nekudzinga mweya. That's point number one. Point number two, ndeyekuti the Bible says we pray and we receive not. Why? Because we pray amiss. So there are many dynamics in prayer. It's not only one thing. Sometimes we pray when we are living in sin. All right. You understand? No matter how my voice, how powerful your prayer how powerful, is. how you dress, as long you are living in sin, you cannot command the demons, you cannot cast out the demons. No matter you're ordained as a bishop, archbishop, or reverend, whatever, those are titles, and the devil is not afraid of titles. Okay. So as long we are living in sin, we cannot command the devils, because we are part and we are in the same team with the devils. So sometimes talk about Mwari kunonoka kutipindura, Mwari havanonoke, Mwari havakurumidze, asi Mwari vanoita. Saka chinoita kuti minyengetero tanamata yoita kupindurwa. Sometimes you're not living a good life, a right life. A right life. Sometimes we are bitter with people. Yeah. We are bitter. You struggle, you are praying, you are doing all those things, and things are not working. But inside of you, you are living in sin. You are bitter. You are bitter. And God cannot answer your prayers. Not because wakaipa, but it's not Mwari nani ne bitterness. Mwari nani ne hatred. Mwari nani ne sin. Saka sin ndo inobloka. Iwe uri right. Ndosa wakakufira. Okay. But havagoni kukubvisira bitterness.
It's a decision that you have to make yourself. Kuti no ndakatadzirwa naningi. I have to release it. Kristu anoti wakuenda kunonamata. Woyeuka uri munzira. Ndakatadzira nanyama kanga. Enda unosiya chipo chako paaltar. Wodzokera kuna nyama kanga, mogara pasi motaurirana, pozodzoka. As long that step is not kuitwa, we are wasting time. I can assure you, you are wasting time. Right, you are wasting time. Kana step isina kuitwa, musazoti Mwari haazi kutikomborera, Mwari haasi kunzwa minamato yedu. Iyo ozoti hakusi kureva kuti handikunzwei, asi kuti zvamakabata. Munonzwa vhesi iri kuna Isaya. Inotanzi ruoko rwaJehovha haruna kudupukiswa kuti rudzikinure. Kunyangwe nzeve dzake hadzina mafunzi kuti dzitadze kunzwa, asi zvivi zvenyu ndozvakatiparadza sana Mwari. Saka there are a lot of things, the prayer dynamics, zvinoita kuti Mwari vatadze kutipindura. Kwete nekuti havagoni, but pane zvinhu zvinobloka kuti vatadze kutiitira. Chimwe chekupedzisira chekuti unonamatira kuti Mwari vakuitire zvinhu for selfish gain, kuti uonererwe, udadire vamwe, and God can stop that. Okay. So there are a lot of things zvinotidzivisa vanambotaura zvandinofungira parizvo zviri padhuze zvinogona kutidzivisa. Right. The topic of today was centered on silence of the body of Christ. Going forward, when we have a national crisis like these ones, or some of them that we have, we still have disappearances. We also have unresolved issues. Just to highlight one, tina issue yatapiwa makore akashaya avanhu vakataura zvavakataura nezvenyaya yemusoro wake unzi hausi kuonekwa, hausi kuita sei. How can the body of Christ help us through emergency lines for us to have instant miracles and help in a lovely country that is called Zimbabwe? Yeah, instant miracles. Ipapo geza ndichanga instant miracles. Because sometimes miracle tomada. Instant sometimes God does not answer us in that way. Okay. Because he's God. He does not answer us in that way. The church, the body of Christ, must be active. You understand? Yes. When the president, when councillor, the MP, the governor, vakataura nyaya dzinoda attention, actually it is the church ingade iri pamberi ichotsvaga kuti enimo uri papi, ingade iri church. Ani mapamuzvisa. Saka church inofanira kuva active. But the church is kwakaitwa prayer band. Kwakadaidzirwa maposta akanyorwa. Exactly. This is what I'm talking about. And I'm part of that failure. I'm not saying kuti, I'm also part of that failure. You understand? Kuti, we must rise. We must bring the light of Christ that everyone might see. Yes. But the church right now is busy when they are building. We are busy building our own projects, our own empires in the name of serving Christ. We wait, you're not serving Christ. We serve Christ when we serve our communities. Okay. Yes, that's the church. As long the church is not serving its community, it's not the church. It's not the church. Okay. Yeah. So the church is not going to punch. Yeah. To us, the believers, we have been speaking so much about the leaders in the church, the prophets, the bishops, the what. To us, the believers and the unbelievers, what is your message as we conclude this program in order to live a Christ-like life? You mean kuvana vesangano? Okay. Kuvana vesangano isusu, what role should we play in these scenarios that we are experiencing in the world, where we have disasters, we have these calamities? Let us serve Christ. Ngatinamate Mwari. Ngatishumire Mwari chaiye. Don't sit in a church where you don't fellowship, where you don't improve your communities. Okay. A church, it's a family, it's a community. Not a community for faith impact generation, a community kuvanhu vese. You understand what I'm saying? Saka church, my believers, ngava terere, a man of God, a woman of God, ane umwari,
And you can know that through the word of God. Shoko raMwari ngaritibatsirei kuunderstanda nekudiscern kuti munhu waMwari wandakaga ari kundishumira, vanhu vaMwari vari kundishumira vanhu vaMwari here oro vamwewo vanhu, because vanhu vaMwari zvavanoita pakaita crisis vanorara panhamo. Vamazoona varari panhamo kukafiwa vanouya paburial, auya paburial ada kuenda kuhigh table. That's not a man of God. Okay. That's not a man of God. Iye akanga ari Mwari, but haana kutora umwari sechinhu chaibatika, akazvininipisa kusvika parufu rwemuchinjikwa. Yet he was God. Saka izvozvo ndozvoimpacta macommunities. Saka iwewe semukristu namata Mwari. Then the leaders, kuvatungamiri ngatitei basa raMwari, ngatisanyengerai. There's a lot of pretense, a lot. It's about taking money. It's about my leaders ngatiregei kushumira vhangeri kuti tiwane mari. In as much mari tichida, iye wakatidana muushumiri is our great provider. Kana tikamira muzvokwadi tikaparidza vhangeri raakatidanira, he is faithful to provide us with all things that we need in this life and in the life to come. He is faithful to provide us with all things in the now and in the life to come. We have been having a discussion with Bishop Nyamakanga in connection with the situation that we found ourselves in Guruve. It was a sad situation and it remains a sad situation because a lot of families lost their lives through one man or many people in Guruve. We are still yet to go over the issue because hatisi kuziva kuti anymore aizviita ari ega here, sekuti iye zvinezvi ataura kuti ndakauraya vanhu 5 chete mafamily members ake. Saka zviri kureva kuti kana ari kutaura chokwadi asinganyepe akagarwa nemweya wakunyepa, zvokureva kuti kune vamwe vanhu vachiri kuita mabasa iwayo. Nokudaro vanhu vari kuGuruve ngatirambei takachenjera, takatarisa, takavhura maziso kuti hakuna vamwezve vari kuuya here vaine mapattern and behaviors ezvakanga zvichiitika mazuva ese aya zvekupindira shirikadzi nekuuraya vana nekubata vanasikana chibharo. Zvese izvozvo zvichiri kuda Mwari kuti apindire kuti tive ne good clearance yekuti now Guruve is a safe place to live in. Haisiri nzvimbo yekufamba uchityira. Iye zvine zvikoro zvakuvhurwa, vabereki vakabatira hana maoko kuti vana vanoenda sei kuchikoro munzvimbo yakadai iri kubatwa chibharo vana vane makore ari pasi kana kuti pe 15 years vatati vasvika panguva yekuti vaite bonde. Uyewo kuurayiwa kwakaitwa vana vasina chavakatadza, vamwe 6 months, vamwe 1 year 6 months. Chokwadi unoona kuti mweya wakaipa ari pabasa. Kune vavo vakadanwa naMwari kuti vatungamirire machechi, bishop vataura kuti ngativei pabasa. Tikatanga kutsvaga Mwari muridzi webasa, neso basa redu rinoendeka zvatinoda zvinozenge zvichiwanikwa. Varamba nyaya yekuti timirire nyaya yekungotaura zveprosperity papulpit, asi kuti ngatigarei panzvimbo tigove maservants of Christ, kwete kuti isusu tiraramewo tichingozviti aiwa isusu tisu takapenga, aiwa isusu tiri number 1. Number 1 wacho hanzi ngauonekwe mucommunity nekuseva community. Yes. Bishop, Yes. we want to take this opportunity to Thank you so much. I thank you. and agreeing to have a conversation with us on Chibanda Media. Thank We you. will look forward to come back and trouble you again Amen. concerning your office. Tinotenda Viewers, continue to subscribe and like this page. We want to go over 1 million followers and subscribers so that vamwe vanhu havazorasikirwa nemaprograms akafanana naiwayo kana vari part of the Chibanda Media family as followers. Thank you so much.